Makadi muri Zimbabwe kuchingamidzai kwatiri kuita pane chino chirongwa. The verdict is yours. Rangu zita ndinoitwa Kundai Chitate. Mumasvondo mashoma apfuura takakuinzirai nyaya yemurume uyo ainetsana nemudzimai wake mudare raChief BUSHU achiti mukadzi wangu Akatiza Nejira rataishandisa mushure mekunge tapedza kuita bonde. Asi musvondo rino takuinzirai part 2 yenyaya iyi. Mai guru anova iye mukadzi wake wemurume uyu wekutanga auya kuzopa uchapupu hwake pamusoro pekuziva kwaanoita nyaya yejira. Ngatipindei mudare tinzwe zvizere. Musi watakandonetsana nababa tiri kumba kana mai guru nyaya yevanoiziva. Musi watakandonetsana nababa vakati mai losi pinda mumba utore jira tinoshandisa tese uisapa. Ndapinda mumba jira rikange pepo, ndapinda mumba ndaisa panze. Zvikadzitora machisi tipise jira tese urasi. Ndapinda mumba ndatora machisi. Ndati oi pisai zvikanzi iwewe pisa. Ndatora jira ndakwenya moto ndapisa. Ndakati ko madota zvikanzi madota tora kwende kubirira mutoilet. Ndatora madota yayo ndikubirira mutoilet. Handisi kuti zoti jira ndakatakura inini. Ndakatakura ngwai. And which means kuti taishandisa maprojector makatakataka kunetsana kadzi ndinaro ndakabuda rashi kukwana inini kubva musi wapedza takataka kunetsana kubva ipapo mambo kusvika nhasi tikatipatiri nhasi tanga tisingarara directives kubva musi watakapisa jira kana mai guru chaiyo kuti amai guru mukadzi waumukuru vakuiziva nyaya iyo yekuti amai nini vakapisira jira pazvidhina vakati pamufuti kumba kwavo pamusoro imambo kojira ndinotora sei mai guru inini mukadzi waumukuru ratidza ari kuzviziva kuti mai nini vakapinda mumba vachitora jira panze vachipisa zvishuwa mai guru vakamira jira timuchinotoenda kutora paisi takakanda mutoireti vachauya mai guru nyaya ndechikuiziya mangwana nazo jira ndiyo nyaya yakanetsa pane kuti jira rakashaika andiyozvo ava vanhu varamba nakazi jira rakashaika zviri muworkshop andiyozvo asi ndakuziva kuti jira rakafamba sei amai ava kuti jira vakuti jira ndakapisa ndiyozvo asiatumwa handava kuti mubvira maminutes but ndipfungwa dzangu dzokutendera kuti amai ava vakati jira ndakapisa tikafona audio yaiti amai ava vaiti jira ava vazobuda nejira vachitiza andiyozvo takuda kuti uchitaura pachena iyi nyaya yaina kuisa ke manzoro idada amai ava jira havana kupisa chikonzero jira vakatobuda naro pamba vachitiza kana vakatopisa ngavataure mapisiro avakariita kuti vakaripisa chikudziva amai avaripa iwoyo chimbonyara ndida kubvunza amai akototiudzika amai ava amai murume uyu achinetsana nemukadzi chii chakaitika amai kuti vanetsana uzosvike pakupepana yakairi friday takambuda tese tikaenda chechi ndakatotanzana vakapedzisira vakasvike pamba kuma 7:30 kuchechi wabvunza kuti ko chechi ipiko yamuri kubva nguva dzino vakabva vatotange kushauta vakatange kupopota vachishaudza vachiita sei ndakazwa kuti koimi muri kupopota panzvimbo yekuti mutaure zvakanaka ingava nendimatadza panzvimbo yekuti mutoti andikukumbira kuti tese tabve kuchechi asi ndasvika kare dare izvi zviri kutobika kusvika aiwa vakatondinongedzera vasvika apadzame mbwedzobva wapinda mumba ubva warara ende chimhandai ndomba achibva wapinda mumba mangu achibva tambisana mumba imomo ivana ndovakatanga kundirwisa mumba amai vakatosvike pakuya vakataka nirebodzo rirobva watora zvidhina vandirova musoro rezvidhina ka2 ubva warova musoro mangwana acho achibva wambo achibva wapurisa achibva ndononyepa kuvasunisa baba kuti vakatova vakatityora roko anga vakatosungana katika kana vasungana pamhene vasvika kusamwe vakasungwa papa vakadaisu vakati ndakarohwa ndakatyoka roko avo vakasungwa vakatopagara pachakona papolisi 2 days ndikatsvage mari yefaini ndikauya nemari vabuda vanzi endai nawo kuexray vatatsvaga $40 vaenda kuexray vanzi pakakuvara hapana mushure meexray vadzoka kuti andikukumbira kuti ruregerero ndakatadza zvese zvandaiita ndakaita sei ndakatadza ndakakusumisai muri panhamo pamba vashaya pandopakazosvika kuti endai munotora ndisekuru wenyu kwamanga muchigara kuti vangauya namama vana vanoti tete kunani namwene vedu vauya navo ndipamanzi muroora enda unoita se enda unotora sekuru kuti vauya vanzoichi mashoya kuuraya nekuti mangwana ndogona kuzoita se
kuzoita futi dzimwe nyaya. Obvata inini kuti ndiende kwasekuru azvichaita nekuti asekuru vakati handichada kutonge nyaya dzavo. Ubvanzayo motenda kutora sekuru wabuda wadzokera namamba wacho. Kwasekuru kwacho wanga asina chakugara. Wakangogara kuti vakagara mangwana waenda. Waenda wadzoka zvavo. Wati wadzoka ndasandomwa wachide hembe. Jira wanga atotiza naro jira wakatotora musi wabuda musi Friday wachibuda. Manheru ikoko. Vachienda kuti ndibhadhare boundary ndakavaka ndibhadhare chino chandakashanda. Ubva watora jira riya uchitosimudza kuti uchafidza chete iri jira iyi ndaenda naro chanditsvaga chibva waenda naro. Ndokutiza kwakaita nejira. Ndanga ndiri panze pamoto pangu ndichibika. Wakatorisumudza kuti jira iyi uchafidza. Ini ndakatora ndichipisa jira ndamaiguru. Ndakatora jira mumba. Vakati amailosi zvatikunetsana kudai. Tora jira tinoshandisa mumba uisaka tipise. Ndapinda mumba maratora jira ndati machisa handina. Ndatora kwati watuma mwana wamaiguru wangu. Tora machisa mumba tipisa, tora machisa pakapisa. Tatopisira pazvidhini. Ndopatikapisira. Ndobva ndavabvunza kuti zvotapisa kudai sotoita sei? Vakati handitokanda mutoilet. Ini pamberi iwo kumashure. Amaiguru wangu ari kubaundi. Amezungumza kuti zotauro nalao kuti Namaiguru takaona kumashure ndopatikaona namaiguru. Saka kuwira namaiguru kupai kuti kusijira muri tu anoshandiswa munhu. Vanga vari kubaundi ndakapisa jira namadzibaba vanhu vandakapisa nawo jira. Maiguru wangu ari kubaundi. Misuwe makati misuwe makapisa jira namaiguru. Achitoona pazvidhina. Vakazofonerwa sei kana munhu vakanga vasikwa vaifonererwei? Vakapisa namaiguru. Vakati amaiguru vanga varipo. Asi ndakapisa nababa. Asi amaiguru vanga variona. Hadi amaiguru vanga varipo. Asi akapisa nemurume wake. Ndomataura. Mimi handiti mamboti zvoni makataudza ava muchivati zvoni munaita pesana kudii vaitipise jira ndizvozvo. Jira inini pamusoro daro jira ndakapisa namadzibaba ndandakapisa nawo jira. Ndambonzwa pataurika zvokunzi wana isuta pesana panapa tipise jira akadaro nda ndemadzibaba ndovakadaro. Ndimadzibaba ndovaidaro kwamunhu. Saka imimi kuti jira makapisa. Jira ndakapisa. distributor muna kupisa kuti jira munaka. Jira ini handinei jira. Iwe jira mairi pastoku mamaramba nanaongo wakusapastoko yatiripise chete mamaitana sei. Zvakaita kuti nditi pamusoro zvakaita kuti inini nditipise jira ndikuti pakutanga vakatanga vatogopinda munhu ndobva vatora zvinhu zvavo wazodzoka futi chipinda madzimai zvamunenge makuda kuita chipo chamakutora pandikapinda munhu ndokwakabuda chita zvokumhanya saka vaita zvinhu zvokumhanya ndokwakabuda chita tena nejira zvatairwa jira mukutakura naro mukuenda naro pachizokaiise jira rayanyaya yekutamanayo. Aiwa kana ienda zvowawa izotera vadzina yako kupesana imaita stoko yekuti ndatitoripisa chete panapa vangaranyambika sei. Chiitiko chakamboitika pakutanga ndinoita kuti ndipise ndaipise mabudiro avaita nekwanga nanga ndokwakada vanga vaenda kwambuya wavo kwavaenda kilomita Mwanamke vanonojera vachimhanya uchimhanya mumashure vachipinda mumamambwe uchipinda mumambwe munzani zvikuru arikutiza nojera achida kupisa wakataza seida ipapo handinakwanisa kuita zvendizivaiwa vakazodzoka nasekuru vadzoka nasekuru vauya pamba yakanga yanyaya yekuyanana tiwirirana gari pamba saka inini ndakarelaxa mfungwa kuti madzimai adzoka but kuseri kwezvozvo amai avo havana kukwanisa kuda kuzogara pamba
wakabva wasimuka futi wachibva Alright. Saka nhasi utasupport jira kuti ndajira repiswa munhu chii. Zvine zviitiko zvichiitika pandiri zvinoratidza kuti simba rangu hanasi kuchokwatisana Abone. chokwadi. Apa nyaya yedu todheuda kufikisa amai apa kuti amai avo takavataura semataura ndikuitaya vachasvika pakutodzi tete mune mhosva asi nyaya iripo vakatogara pasi noti musi wafonewa nandiri apa ndidakazoudza uyu kuti munhu yakuda panze kunofona vakapinda kutaura mukadzi wavari apa ndakazoudza uyu kuti mhanya panze pababa venofona saka vanga vagara vatodzaudza radzimai vauda kuti taure kuti jira iri rakati kukai mwani anotaura kuti akapisa varipo saka vari pakuda kumukonhera kuti akaurewo. Alright. Amaini. Jira makarona chizwai. Dzazingwai. Manene. Makatafuraona. Ndakanyatsotora kati Inepadzi motoka manene. Inepadzi. Kana makaona jira inepadzi. Mamai mama. Jira rakonozere. Une raawisa kuti urikuramba chinetsa nenyaya pane raawisa angasingadi kuti abvume mhosva mukadzi wake sekretary umireiko jira rako chimbomira kuisa ani mukadzi akaronda taura tadzo Jogamai. What's the process? Am I Jogai? Am I Nejira? Amen. Jira rakadzoka akanga chinyaya kutaura varinindira kuti make sure koma jira akachinja kozvanoramba rikataiti jira ngererewisi ngererblue ngererwisi kweyo simuka yana Enggak. Jira muzenderezi ramkaone. Ndakubvunza musumuka apa ngati jira makasoroona imwe ati. Ngeruzi. Ndakaona mujira riri. Alright. Ngeruzi. Light green, voitari besha. Kweyo. Angare pepe. Anonozeza kuisa chijira. Saka pane nyaya indikuudza kuti uyu kuti akangwarisa uda kusungurwa pasi ndoda kudzoka nemukadzi wako arikandikudza matriksi ese aya muno mutunazi usandakati munodzoka kakechibirika achikwa nenjuga ndiya ndiwe wachikwa nenjuga kana pasina zvikuitika ndiwe kana zviri kuitika ndiwe kasi kumaitira ako haana kuchena ndikakutobatidza fono wakagara akati fono indinisa kubatidza kasi akazobatira ndaazobatira wako ubva wazoita se wakadzoka here mambo fono yabatira ubva wazobuda wakabuda nebati saka ndauziva ndikuziva wakabuda nako uyu akazobuda after amweni minutes apa 3 minutes ndakanga ndakatogeja kana kwatese ndakatobudisa foni ndakabudisa foni mandabata uyu apa atera vanototoshipa kana foni yako ine mari nopaka kutaridza pakwana 3 minutes saka ndizive kuti mwana uyu kana simba riripo ndiramwari kana pasinowo ndizvamwari zvino ndingati uyu aripo pakunyema kukwidza mwana womunhu amai kune nyaya yejira rakapiswa kumakwenyu ngataura kuti jira rakaparadzwa sei amai ndopakati azvishuwa jira rakabuda rakaiswa pazvidhina
yaiswa pazvidhina asi amai avo vakazokota mafuta vakajira vakatiza nejira ndozvavakataura muodhi varumunyepa ndimai avo apo vatsanangura vati jira rakatorwa zveshuwa kanzi jira iri risunzwe vane hanganwa chikokuleya odhi vakude tivaro mutombo womwo wadhija amai zvamakatanga masukanganwa nechapupu chamaona nemasei vanimbotenyaimwe chapupu cheziso chamaona chatibudisira makara matatu kasi muri ini ndinobhidhibva muridzi wejira aishandisa nouyu nokuti uyu anogona kutadza kuziva kuzivozi mutengo wenyu imimi mombe nembudzi maida kukwadza mombe asi makareurura nekudzikisira iwo mombe nembudzi munosanganisa chinhu sumuka imeni kana mutaura chokwadi mira ndosamhanyi semukadzi arutse mutemo Taura yamabhoi chokwadi chokwadi taurai amai avajira vakatiza navo havana kupisa vaisire mombe nembudzi vakatotiza naro amai chirakamboda kupiswa bvazo rinombe namazvana aisire mbudzi imwe chete machechienda kudzimba iwo shamari satambire dare changamire simuka soro ndaonese mungeni kutamba nedare but inyaya yechokwadi handizivi kuti ndingachokwadi amai ava ndisikuti ndingati chingavadi chikonzerwa nenyaya yakatikumbira itsikumidzimba iwo ukafamba here ukanzimba amai ava ndo vakabuda mbudzi akaita nyaya indiani mbudzi akaita nyaya indiani tachikoro ndinoda kuti iyo ike tienderere mberi inini ndoda kuti mufambe mamai pamunodzoka musowani soa3 modzoka mudare muno mbudzi akaita nyaya indiani chikoro mazana ako chishanda kunzani ndiokokomba naye chikoro roni amawauya ari pa nzvimbo dzavanogutsikana 3 kana 4 kana 5 handidiozo tapedzana nyaya yamufambira chinyaya ichi zvokunzi hanzi kumhuri kwavo kune mweya hapana mweya unobata uyu boigamo usakana twa 3 famba inyese onaikoamaina mazaba transport zvese ndimi ndidzoka munodai handitoda kupona saka kupona mainirenda vakadzokera kumba kutanidzoka kuti anodzoka kuti zvaita muzvinhu zvautano